Nemi ndionerewo mwana aona zvifuti 0 here futi naso. Tarise. Chi. Tarise kama mwana umwe kama kamnyorera nezuro aona 0 zvifuti. Kwanogwana 0 seko. Imuchinyora mwana zvakadai. Aiwa, mwana wako akapusei. Kwakapusei. Taura kuti umwe kindaitiswa nababa wangu. Sewo ukamirisa umwe kanogona zvese. Ndakamunyorera kama right answers. Tarise pandakamunyorera pandimukona kuti akapasa. Aiwa. Musandatiwoka natiche wenozisa mwana wemuziya. Seini ndikanyoresa mwana anowana 0. Mune mamunyora zvisiri zvichasema opposite amakamunyorera. Ndorenga imama opposite amakamunyorera. Unoziva kuti isusu takaita Cambridge uno. Kuti zimuseki. Unoziva kuti isakakuratidza kuti homework yaunenge wanyoreswa nemubereki ukasvikonatiswa nababa wangu zvinomakwa munhu achigona zvese. Baba venyu vaigona kavaikudzidzisa vaikunyorera ichaizvo chaizvo. Ini ndatadze maopposite akati maopposite. Opposite yashort trousers, long mini skirt. Opposite yawater Facebook, bed kana munhu asiri pabed. Opposite down. Mapast tense Mary, married, Leonard, Bernard. Ndakatadza chipa. Murume mukuru shoiko kutodedzera zvinhu zvakadai. Mukanzwikona vanhu komuchidedzera zvakadai vanoti chi? Ati ndizvozvo here zvomwe. Opposite yashort shoingaite trousers shuwa. Kana munhu asina kupfeka trousers anotanga akapfeka short. Baba imite imushe mazvinzwa. Ndo muchida kuita zvinhu zvisiri shuwa kudzidzisa mwana zvinhu zvisiri. Anodzidza ipa zvinhu zvakadai. Anotadzeni. Lazini unozwa kuti problem ikuitika pamba panapa. Ini makuita mhando pamba panapa. Man akuita mhando pano ndiye. Teacher mwana newe muri 3. Makutondiita unge nini? Next year ndokubhadhara fees. Ndobhadhara fees nenyaya nekuti manyeresa mwana zvisiri zvo. Boza apa kutondipandutsira mwana. Muda kuti mwana ati baba wako havagone nini? Ndakanyoresa mwana kudai so. Imi muchimunyorera zvakadai manje. Aiwa, ndakatadza papa. Aiwa, next year ndokubhadhara fees. Ina anichabhadhara fees mwana kuona kuti ndobhadhara fees. Boza ini zvandira nyoresa mwana zvisiri zvo. Obhadharira mwana fees ndiwe. Next year uzoti zvese ndori kuita. Aiwa tibhadharire mwana fees kunyora rudziko. Aiwa, boza wakutondipandutsa nemwana wangu. Boza kana mwana ukamuzoti baba wako havagone zvinorevi. Azvinokana muchitomuna. Moti teacher moti aiwa next year ndokubhadhara fees.